ni ndauya ine wamwe wangu ndakaufunisira kwamandianike saka pandipandisa posa kana kupandisa siya vasandibatsira tine nyaya yedu ndeyeminda yatakatorerwa munyina waSabhuku nemunyina waSabhuku saka zvakaitika ndezvekuti pane wakamuona achifamba nevanhu vamaminda iriwayo amuona munhu wakatinyera kuti minda maonero andaita samandianika achifamba nevanhu minda ikangotoborwa tikati hazvinetsi isusu ngatiite kuti tionane naye tibvunze kuti chii chiri kuitika munharaunda igore rapera iri muna December. Saka musi wa26 takaungana ndobva taenda kwaSabhuku ona munin'ina wenyu samandianike kuti tinzwisise kuti minda vanhu vari kutenderana nawo kuminda uri kuda kutengesa here uri kutora here chinyi chiri kuitika. Sabhuku akati zvakanaka endai munoonana naye mukanga maonana naye mozwa kuti chinyi chiri kuitika mozodzoka maonditaurira zvamunenge mawirirana. Saka takaungana samandianike takamudaidza mushuwa sezvinezvese wakauya ndokubva tabvunza tikati samandianike chataunganira pano ndechekuti mimi makaonekwa kumuda mine vanhu manga muinawo minda muri kutora here muri kudini uri kuratidza zvairatidza kuti manga muchitogurirana migano. Samandianike wakati chokwadi mamiriro azvakaita ndeyekuti ishe uri wasisine vanhu wakauya akati mine vanhu vangu varoda pekugara wakasvika nefuka kwavari. Saka zvakadaro mine vanhu vangu isu waridzi weminda zvikanzi ndakatopindurawo ndikati ndino wangu wana vanofurwa seti ndikati zvino kana makapindura zvochizwini ndokubva ati kubva tichaita kuti auye titauye vese tionane. Tabvapo takaparadzana ndokubva takazotuma vamwe vairi vakaenda kwaSabhuku naye samandianike ndobva wasvika bva wataura nyaya yedu ndizvaita wabvuma wataura kuti zveshuwa ishe ndiye wakadini wakauya asi nyaya iripo ndeyekuti chokwadi chekuti minda iri kudini vari kutora. Saka Sabhuku akabva ati minduro yakazodzoka kwatiri iwewe uri kutora vanhu minda hauzivi here kuti takapa vanhu minda ine waridzi wayo unotora sei minda ine waridzi. Ndopa yakabva yamira yakadaro then musi wa iri Saturday yacho 27 wakazouya wakatidaidza akati ishe wauya udasangana naye nemi takaenda kumaminda. Taenda kumaminda takasvika ndobva taona panga pachitopemba mupegani kutangira kuroti. Saka vanga vari kure takasvika ndobva tangotarisa ndobva tanogara patakagara patakagara daro wakazouya kwatiri samandianike basi ishe sanyamanwe panga paina sachida wanyika George ndo wanduburangana wakasvika patiri naDevi chida wanyika. Saka wasvika kudaro ishe ndipo akazoti tauya achibva ataura akataura kuti minda ndine machinda akuda kugara zvakawanda zvakataura mubvunzo watakatanga kubvunza Mambo ndekuti zvino zvomakuuya muchiti pane vanhu vanoda kugara pakutopebhaka aya mapegika ndokaita mubvunzo wekutanga. Mubvunzo wechipiri wakabvunzwa zvikanzi zvino zvamaakutodai Sabhuku mandianike uri kuzviziva here pakabva panzi handibvunzwi ishe abvunzwa. Zvadaro pakazokabvunzwa mubvunzo wechitatu zvikanzi ndatoti ishe abvunzwi tinomwe wedu kuzvigaro zvimajaha zvikanzi wakabvazi Sabhuku unozoitora Samuel tikasoka kuti zvapera. Sande mangwanani ndakatozwa kwakuchema macheniso takamhanya svikebva taona kwene wanga varipo vamwe vakatobira nemaslasha vanga vatokwadza mavanga vakavhurirana vacho vakutovhura magore macheniso yakutocheba tobva tasvika tikati varume siyai panapa handizvo zvinoitwa pachimbomirai zvimurudini izvimurikuita siyanai nazvinokuita izvi nekuti nhau iyi minda ine varidzi vayo mukatasa muminda umu mune migamu yakatosimwa kuti munhu umwe naumwe une pato
zvino ukanga kuita zvandizo wacho kunangaira wakatopindura kuti ini nditoro kwabasa ndatumwa ini tikati azvisinei kuti pabasa shamwari asi tinokukumbirisa kuti udini umire ndokubva tambirana ndikati wanga watochera magore ewayo pane pakatocherwa makomba izvozvi akakuta zvoti panga pakuda kutoiswa waya saka migamu iyoyo ndichiestimata inini ndakaona kuti inenge yatorwa ma30 meters by 100 kupinda mukati ndo pandakateera pandakaona pakapatsa saka tagara ndopatakazonesana tikati varume nyaya iyi kwakutoya masamoni unoda kupiwa samoni tingaenda here kurapa kuti tingagadziriswa sei takazokoma tikati isungatidzika kwamakoto batsirwa tisati taenda kure ndo chikuriro chedu pano mati minda ndiani minda ndikati isusu wagare mamandianiki isu aidzwe minda handi ndizvotoa akapa minda iri kumunhu ndiani wakapa ndisamadaniyo kupa ndikaunzwisisa mubvunzo pano ndati akapa rengeyi kune vanhu vari kuenda machenso ndiani ndisamadaniyo vanabasi muninginasa vanabasi sumu ndime here bambo makapa vanhu rei yako ndime here makapa vanhu chaiudika kakawanda makapa mushandisa simba repi nyaya yakaitika ndekuti chinhu chekutanga chaicho during the war victim akati kuvanhu vakanga vachibva kwahonde vakauya vachiti kurutiza hondo tikutsvaka pekugara ini ndikati ini handina pekuti kugarira uchibva uyo vakauya vanhu vairi vatatu ndikati no chitinanenge chekuti rekaendende kunashe sanyamando ndobva ndaenda ikoko kusvika ndoti chakamire vanhu vari kuya vachindinetsa kuti taka kugara ndokutiza hondo chakamire akati vari kutiza hondo kuti uinapo pekuti wagare wape ndishani ishe chigamba sanyamando chigamba akauya before Dr. Bennett ndiakati wape ndiakati wape achiti wape imimi sana igo yachoenda ndiri kuita Sabhuku mukoma mukuru angari kubasa but then atonga ndokutaura kuti andakamona nyaya dzenyu kana mufamba ri munhu sasonyepenyepe inonyepa ndowafari dzimotaura chokwadi vatamupedza nyaya yakawanda ivo vaungatanguri nyaya yana chigamba handiti chigamba kafa kari kare mudhara Bennett oya otonga mudhara Bennett ofa handitiozouya orit ivo after iweyo wazvipa authority kudopa masabhuku akazoya after iweyo mangani iwani one of indian Lazarus handiti saka sei makutanga upalendi nhasi inini handina kupalendi aiwa vanhu vari kucheka vari kuti vakapiwa nemi bamba samota mapalendi sei ii muruti Sabhuku mudhara magamba wakati wapei anga kuti wapei chii madore utora nenyaya yelendi tabvunza mukati ini ndakazi naishe wanaopisa hondo wapi handiti izvi zvitava kuvhunza wakuti handina kupawa saka kana iwewe utora nenyaya yehondo yekutizwako hondo handizo imeiti hausiwe munhu watokutsvaga munhu watokutsvaga totsvaga munhu apa vanhu lendi yevanhu akucheka nemachenso izvo lendi ndini ndakanga ndina ishe iwe ishe upi ishe chidawanika uyu saka motaura nenyaya yechigamba sei handandikutangire pakatanga nyaya aiwa saka utora zvinhu zvakaitika nguva yehondo ukautanga zvicha izvozvozotauri upa referensi yehondo kuti kuda kutora izvozvi zvautapedza kugara ndezvokuti lendi haitogare vanhu isango riri almost minus 10 hectares hakuna musha wemunhu
hakuna munhu, hakuna gwere remunhu, hakuna nzungu yemunhu. In no man's land. No, is why Right. Mamirire yakachizoita vanhu ini nahandi vateeriba vakauya kuna uyu ndiye proxy wasabhuku kubva uyu murume iye munin'ina wacho kubva ndichitanga sabhuku wacho ndatomunongedzerwa wapana bandimuzivi Misi muda ushanda na proxy. Proxy. Papane zvese zvatinotumaka kana munhu auya achiti ndi proxy kana family yatu ndiye proxy ndio watinoshanda naye. But mimi sabu ana kwa kumboresa ile wakaitwa hivi. Hatisa ndamuona. Alright, get Murugere. Dai chini chini no man's land. Wanu warapoda yosina kuya. The reason yekuti vanhu vauya vachiti minda yedu means the land yamuda haina vanhu ine vanhu because land inokwanisa kunga pasina magwere kana madomasi kana pasina chii asi iri reserved for a certain purpose isaida kupfudzira mombe kana kuita zvimwe saka ngatisati land haina munhu isusu chiripo nechekuti let's prove kuti vanhu ava land ndeyawere kana kuti land chii because if they come here vachiuya kudarika vachiclaima kuti ndepavo we have to prove that to them kuti hapasi penyu wati ndepedwa ndizvakuta imi muri kuti Mambo ndimapaona vari kunyepa vanhu manhangare vari kuita manzvibekuti lendi yacho iyoyo yakanga isikagari munhu vanhu nangotauraya kuti dzakaita mashizha wakauya chigara ikoko webva wapisiwa dzimba nemasoja but ngandikubatsirei baba. It is the duty of the village head to receive and accept applications for new land in his area. Where do you fit in? Where do you fit in? ini ndakaitira kuti And this that where do you fit in? pekuti ndikadada vari vanachanga Shaman. Mambo happy munhu land. Ishe happy munhu land. The only person who allocates land is the village head. Kana ndichitoda land ini ndinotokumbira kuna sabhuku. Kana ishe achitoda land anokumbira kuna sabhuku. But ndiri kuti sei ishe akakumbira iwe usiri sabhuku. Hausi sabhuku ba. Iwe Mambo hausi sabhuku. Why are you giving you authority? No, is why Mambo to say proxy is someone who is there to represent the substantive. Saka there cannot be a proxy personal substantive. So kana aripo he then becomes a de facto village head. But Kanari de facto village head is a de facto head with a village head are recognized by the offices. Then Kamuta on the proxy, that is find that de facto. Kanatina de facto don't have a proxy. Is why guys, is why let me assist you. Let me assist you. Munhu anobviswa pausabhuku handiti nerufu sabhuku kana achirwara zvokuti ari bedridden kana kuti achagoni kutaura kana kugona kufamba kana kuita sei anochuza proxy. Proxy then acts on his behalf asi hazvirevo kuti proxy ndiye sabhuku. Decision inoitwa nethe bedridden sabhuku. And you don't choose another sabhuku because sabhuku haripo ari bedridden. No. Inini basa rangu nderekuti bamubvunzo wangu Bambo hamusi kundipindura ndekuti Bambo inini simba rekuti mupe muallocate land muri uri vanepi ndo whether pane munhu kana kuti hapana munhu whether pane munhu kana kuti hapana munhu simba racho iroro rekungoti munhu pakwapa uri muripiwa ndiani. ndikonadaura kakuti chiti ndakaina anachangamiri kune vanhu vashitiza hondo. Somebody, let's forget about war.
kuchena ko ndebhu ukasonga kuti rubikwa ndiro. Iwewe wakachena ko ndebhu unokasonga kuti rubikwa ndiro. Vanhu ndokutaura babo musataura zvina basa. Siyai hondo uisanye manhu nehondo muri mulinga vati nehondo. Where are you linking him nehondo? Uinozi akameziya hondo iro. Saka waikuda kulinga nyaya hondo nasenaishe. Why are you being linked mimi nehondo? Uyautaura zvehondo isu tutaura necurrent situation. The current situation ndeyekuti pari kurira machenso, pari kuchekwa, papiwa vanhu minda, pasingafanira pachipiwa munhu chiminda. Ende tambe mutana. And ikutaura kuti Minister of Local Government, Public Works, National Housing, Village Head, Letter of Appointment. In terms of Section 11, Subsection 1 of the Traditional Leaders Act 2917, the Secretary is appointed you, Mandiani Lazarus, ID number 50041207Q50, as Village Head Mandiani, to preside over Mandiani Village Assembly under Head Sayamani, under Chief Mutasa and Mutasa District in the province of Mandinga with immediate effect. You shall execute your duties as prescribed in Section 12 of the said Act, issued on the 11th day of January 2016. Uyu sabu kwete iwe murudazi kuna default kuna ani uyu aiwa uri kuti here akapa vanhu uzaziva ndiye akakutuma here kuti enda wape vanhu guys waraida kubvunza pataurwa nyaya yeTV TV chitawanyika nani mwataurwa George chitawanyika nani mwataurwa kuti Nalaza sari kuna nani futu mwataurwa ni maunga ani nani futu nani goza ati wamisora mahundiro watu natwa wesa wakarwa hundiri mirai guys ndosa nutwa izwai no ishe I'm not talking politics here. Ndokutaura nyaya land. If land was allocated properly, I've got no problem with that. But if land was not allocated properly, then I've got an issue with that. Yes. My point here, we are one we have to seek redress. And kuti chinhu chedu chatinofamba zvakadii zvakanaka. I cannot say chakafamba zvakanaka because politics. No, that's not my type. In India, whether it involves politicians or not, it must be done properly. Simple. Those are not what I'm not saying that we must also politics will need. No, I'm talking about land. Land, you have a correct person who is supposed to give the land. That's question number one. If not, then it has to be given by the person who is supposed to give land. And if there's any documentation that is to be done, it has to be done by the relevant person, the relevant office. Those are not what I'm not saying, check now until you are going to do it. I want to look us. You're going to go on lady. But you are going to talk about it. But I want to look us, you are going to look us. You will tell me. Because how to village it? Village it. They are the right to identify and to allocate a land. Even applications for that land should go through Sabhuku. Not you. Why are you bypassing him? Which man you going to hit me? Ayo, unumtola saying that from is what I family Manabo. Do you have trouble with that? If we have Sakatako for Manas, Atako for Manas, Sakatako for Manas, do one in your voice for Manas. Is why Mambo, Sabhuku, symbol. HCI Pastor Sabhuku, see, I Sabhuku, to my, you do Zaku to my, you don't do just now to my, those are looking at authority. Just now to my society. It changes what I say, Zaku to my Muslim. Because at the end of the day, and Nyaya, I'm totally telling I still name you have to Nagana. Because he is the village head responsible for that area. So my question is,
Yoga to ungo yoga. Wakuto sumba yo. Vundi land baron zikato. You are a land baron. And you can be sued for that. You need to get the Ubatia, but what's going on? We don't know argue. But I'm trying to tell you the chief says one for the winter. Because you know one we are, what does she, what does land? What for Gunani? Kunachanga. And Ukoma. Changamiro, and it's Jimu Chaka. Can I eat Changamiro? Queen the Gubi? Iko, can I eat with the one? Whatever. Mira. Then the first thing to do, the proper thing to do, they want to land here to Pachi one. And is it not disputed area? One. Two, Hapana area to Aripo and Buyu. And then you then allocate. Allocate away because pari vacant. Apanachi, how allocate land, Panimun Harichi, Aripo. Want to create a dispute. And that is the reason why you are here today with all these people. It's because of end up allocate a land, Panewan Harichi, Waripo. Of which letting so my friend Tagamaga. My friend Tagamaga Pansu. Sabhuku. neChigunwe video, neChigunwe, and when the pension, why didn't I Jimbo is now on the E and see. Move about to say, you didn't allocate. Why did I the other side of Reggie? Who's the one? Mama allocate. And most year and never see. Those are looking at it. It's a matter of procedure. And Munagapi are laying the motion. As I was there, I can't land because I'm not a due diligence. And I'm also don't go back there and over to the city. Put it on question to see the MCA to the fully. People are in the bus. People are very difficult. Because one work of Nyaya poor Linda. Sabhuku okay. I'm sorry. Yes. We are going on. Yeah. I can do a Chaka, we say a kiosk. The Amurambia. We are both. The guy is a go to be here, but they one. It's not as later, Yana Changamil, right now. I feel about it. There was a bar, what we are doing. The idea to tell me. Iwo ndio wakauya kwa njia. Wachiti kune wandu wauya wachiti. Tiri kudawo. Ndoba ndati lendi munayo yedu. Zvikanziti nayo iri papo. That uyu watotaura kuti she is captured in there. Uyu wataura kuti izvo wakati ndino vanhu vangu 7. Ndoba ndati ndino wangu kana vainini. I don't think this is a political nothing political about land. Yes. Issuance of land are in any politics. Yes, there can be a bias,
andika but kana paita bias haifanira iri bias iri pronounced to everyone kuti izikana kuti paitwa zvakati angamona zvindotaura tikuti isusu yes politics can be there but are we saying kuti pa 53 people politics kuti there are 53 names here waruti midede yacho 53 Vamwe kunyedwa. iwewe ndakutokusungisa manje nekutengesa lezi ndati iwewe ndakutokusungisa manje nekutora lezi ndakutokusungisa manje ndandikuti uda kunyara mandiwo utoratidza kuti wakuda kunyara izvozvi so ndinotokuendesa izvozvi so kana uchifungwa kuti I'm here to play games nemi izvozvi kana ine nharo uende ndonoda nokubuditswa zvinhu ndinotokuendesa izvozvi ndonoda nokubuditswa zvinhu I'm trying to assist you. But you only but I not take up that issue with me. And I'm trying to assist you. This is wrong. You are not allowed the law to do 1, 2, 3. But you don't know to I'm trying to guide you. Good guys. Go back to one. And I'm not saying to one or lend or to which lend. I say not to go there and regularize. Do really proper to one ripo and see. What's our what you would chat to what you do to go back background and more area. I affected Indiana, affected Indiana, affected Indiana. Take us this say and Nyaya ndizvatukedzauta zvichiti kuti bvuma kuti zvandakaita zviniti zviri wrong andika uyo bvuma kuti zvandakaita zviniti zviri wrong then modi mugadzirisa chinhu chindotodii ndozvatukedzwa kutaura chii but unoamchai wautononga ini ndabenzi manje inikuti wakaita chinhu chiri legal anditi kuti wakaita pass out land usina authority to do that anditi but iwe utononga kuti haiwa shamwari mutembo kanoenda kukoti ko izvozvi zvinoda kuti kwakaestabliswa koti sekudhira nezvozvi chete zvemaland baron unonohya cabbage zvisina mafuta nhasi nesadzi kana uine nhari ndiri kuti musadaro musaite izvozvo uland baron haubvumirwi ende haudikwi ngatitedzere procedure ngatiende kuna sabhuku ava handiti saka inini what I'm saying ndokuti tora vanhu vawakapa land zviri legal handiti enda nevanhu iwavo kuna sabhuku ava handiti enda nevanhu iwavo kupi handiti then moenda paground the affected chii handiti poonekwa kuti pane dambudziko ndepapi apa neapa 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 handiti then land which can be allocated is there chii allocated. Isikakwanisi kuita sei kuallocatwa yodi yosiyo zvakapera ndozvandokutora andinongona but amene kuti mune maita kunganga mafuridzirwa ziro kukataura zvakati tobvatendera zitoro zvandakaona chakapiri kuti chidzokai kwasabhuku vanhu vasina land panapa endei mononyorwa mazita I'm sure mai avo vanga varipa ndo ndichiri kucherechedza ndakaadresa ndikati vanhu vasina land ndiri kuona sekuti panapa pane a handful because uyu akanditi pane vanhu 7 apa vakanditi pane vanhu 7 ndokutati land yenyuka kana muri kuda pekugara pakati kurei chiendai kuna sabhuku munyorese mazita handizvo here mai kana manyoresa mazita sabhuku wouya nemazita togara pasi toona kuti vanhu vari affected but ndichatanga ndaona kuti vanhu varegedze kuaffectwa ndikuti ndaona kuti mune tumapockets turimo handizvo here sanyingi handizvo mandaura maadreseri andakaita ava
samajaya handituma madresera ndakaita ndikati ndaona kuti pana vanhu vane tumapoketi turimo vanhu vavo varegedze kuafektwa chiendai munonyoresa mazita lendi ihombe mukwane mese the next thing vanhu vakuno guys zvandiri kutaura muri kunyatsauzvizisa kana muzvizisa muri kuandasira zvandiri kutaura kana kuti muda kubatsirika here kana muda kubatsirika handiti ndati kwaudza vanhu uko handiti shati vanhu vauye panapa it means that land yamakapa vanhu is not vacant. It's not about allocating land to people, but it's about addressing issue yekuti maka allocate land yewanhu kune vanhu ndiyo issue inoda kuzorwa, not kuti munhu asina land, because kana asina land angaya kuita application yeland mukoti munomu muna zvindizotaura so ndiwari kumisiri wakati misiri but ngatidzoke pauchiitirwe advance yachangamira ngaiteererwa mutoramba murudzoro kumashure ende makutonga makuta yakuti fault finding nekutsvaga uyu apanauzokubata no tiri kuti isusu kam nyaya iripo ndeyekuti vanhu vauya kuti mambo tatorerwa chii ndo ishuipo mambo tauya tibatsire tatorerwa chii ndo ishu anditi ndochiti right kana matorerwa land yenyu andisika chakudiwa kuita sei is to prove kuti land ndeyani ndeni one andisika then two kana paine maallocations angaitwa ikoko kuland yani yenyu andisika sabhuku nemi mese nevanhu vakaallocaterwa chii land moenda paground mochaidentify kuti iyi land iyi inapai ndiyo inokwanisa kuallocatwa, asi iyi land iyi neiyi neiyi haikwanisi kuallocatwa, then matoadresa chii problem zvatodii zvatopera ndozvatiri kutaura but it seems hamusi makayamaridza vanhu ukaona wakuita so resisted inenge nicho kuti manakayamariye munhu kana ukayamariwa changwa zvisimariwa akona kana ukayamariwa zvichasei zvosera mariwa ona kuti because panotoda kuagiwa because kana pauri kuagiwa argument icharamba ichikwidza nyaya kusvika nyaya yazoshata zviri nani kuti kana ukayamariye munhu dzosera mari yechii yemunhu rather than trying to defend chinhu chaunoziva kuti wakaita zvisiri pai pamutemo ndozvandotaura saka right ndozvandotaura iwewe ndiwo nenyaya chienda iwewe kuna sabhuku vanhu vese imimi moenda kuna sabhuku vanhu vane mazita ataurwa handiti kuzike wakaloketerwa chii land moenda kwani kwasabhuku moenda paground pane land iyoyo iri inquestion then pochitaurwa kuti apa ndepamainhinga apa ndepanhinga apa ndepanhinga apa ndepanhinga pasara pasina vanhu vanokwanisa kualloketwa ndeapa then odii that is if kana pasifana kualloketwa nyaya yatodii muda kuita meeting iri rini we want to send someone tipe zuva rekuti nyaya iyi pamuda kuenda mangani. I want to send someone da kunzwa kuti zvambopera sei. Kana musati manejetika tore nhamba dzasabhuku dzaishe dziripo handiti so that mochironga kuti tosangana nevanhu musi upi ini ndotuma munhu wangu ari kuipa da kuti aone kuti zvinenge zvapera zvakanaka andrew asi Mambo chandataura kana makananzva
dzoserai mari yewayo. Gore rino akazina passion jafa igore rekungangurwa saka handi Sabhuku anomupa date patikusangana panzvimbo ipapo, then we make sure this thing is solved once and for all.